Amzore changamire sarangu ndozi godi mkudu nyaya yangu ipano munda wangu wakapamba. Munda uyu wakapamba uri umwe waminda yakagoerwa wakatanga kugara munzvimbo iyoyo kuma 1910 wakagara imomo yakarongwa haina kuzombogoewa futi, yakangogoewa ipapo chete. Yanga yakamira yakati wekutanga wanga uri wababa mukuru Jani Muchunguri, sekuru waanaopa. Wechipiri uri waNyakusikwa, wachiuya waNyauriri Munganda Mukudu, pachiuya Gumbezu Chinya, pachiuya Chandigwa Muchirahondo, pachiuya Joero Pfachi, pachiuya Martin Pfachi Chitsungi, pachiuya Sidney Nyajeka, pachiuya Wilimberi, pachiuya Nyahana Chironda, pachiuya Mabweretete Mukasi, pachiuya Tandazai Muchinguri, pachiuya Dick Mahomva, pachiuya Zengeni, pachiuya Wakadzima, pachipa kliniki yanga iri Beka Bika Chingu. Saka ndio marongerwo yanga yakaita minda ina. Nhasi yakangorongeka yakadaro, haina kuzombochinjwa, haina kuzomborongwa futi kechipiri. Isisi takati tibva ipapo, sekuru wangu baba wangu wakapiwa munda pamunda ikoko, kumunda iyoyo kuti agare ipopo. Wana tata warongomuna zvinezvi tiri 9, tata 4. Wamukuru wangu anga aroora, baba mukuru wangu mairi wanga waroora. Saka pamusha pamunganda pasina nzvimbo yokuti wagare. Baba wangu akati aende kunogara kumunda uko. Yanga iri 1950, akasvika wakapamba ipapo. Nhasi ndio patiri tagarapo 75 years tiripo. Zvinezvi inini ndiri mumunda imomo, nin'ina wangu Pesi ari mumunda imomo, hapana umwe munhu ari mumunda imomo. Saka ndakashama kuti muna 2021 ndakadaidzwa kwaMambo kuzizo ugere mumunda memunhu, munhu aroda munda wake. Ndikashamisika kuti wazoita munda wemunhu akabvepi munhu iyoyo. Asi ndakatongwa kwaMambo ikoko, ndikaedza kuvatsanangurira, havana kundipindura zvakanaka. Wakangoti munda achapa munhu haanoda munda, kana kuti achati hafu yemunda iyoyo uko opa umwe munhu, hafu yemunda iyoyo upa umwe munhu. Asi zvisati zvaitika izvozvo, pane munhu wakandichaira foni makuseni achiti izvo wanhu wekwane wanje wari mumunda mako wari kutema huni, endawotarira. Ndikati wari kutema huni mumunda mangu, sikazi ndikamuka, nandakadaro ndikamuka, ndikaenda ndikasvika foshuwa wari kutora masoso, wakabva watiza wakanohwama wacho wakanohwanda seri kwechidzere. Ndisiri kuziva kuti kufunga kwangu munhu uyu uri kunditipa uyu ndiye ari kutoronga nevanhu ava kuti watore munda, because anga awaka padhuze ipapapo. Saka anga auda chigombo chaawaka icho nechipisi chemhiri kwemunda, kwemhiri kwerodhi chiri chakanangana nepamba pake. Saka munhu iyeyo anga ari nditezvara waMambo munhu iyeyo. Saka ari tezvara waMambo ipapo anga akuziva kuti Mambo akudini, akusiya chigaro. Saka anga akuda kuti asiye achestirwa pisa. But anyway, zvisinei paizvozvo, ndakazoti yapera Mambo auya ati izvo ari kupa munhu waanoda, for sure akazopa munhu waanoda. Ini ndikati aiwa ndichaendawo kuti nditrial, because zvakutondinetsa, ndakutorwara ndachembera. Ndichaedza kuti ndiende kumakoti zvimwe achandibatsirawo, ndisikazivi kuti mwemisi wanga waitoenda kumakoti iwo wagadzirisa ikoko. Kusaziva wangu, asi kufunga kwangu semunhu ndiko.
Mati 2021. 2021. Ndio kitaenda huko. Mambo akapata decision. Mambo first akataura mazwi ake ngekuti ndishapa munhu uko hafu. Akataura zvekupedzanga kana basa. Final decision akati munhu anga wamai yavo. Ndikati andina chandakataura ipo ndangoti ndipei mapepa ndinoita apiri. Vandaita apiri. Kuapiri manje wanga wasikatsvagi kuti mai uyu zvaari kutaura wozivhetawo kuti ndizvo here. Kuapiri wakati izvo havagoni kuti wape judgment yemunhu ari best suited pajudgment ndi munhu ndi mambo agere pamunda ipapo. Okay. Saka zvakataura kuti which means judgment yakati chii? Mali. Judgment yakati chii? Saka judgment yakati haingachinji zvataurwa namambo. Saka munda ndewa mati. Saka munda ndewa wakati saka munda ngewamai. Saka munda ngewekwanewanji. Saka zvamaifana kuita kuti mali. Zvamaifana kuita kuti kana musina kufara decision yakapiwa neHigh Court. Maifana kuenda Supreme Court. Supreme Court chete ndiyo yaita yaigona overturn that judgment. And the fact that hakuna kuenda kuSupreme Court, it means kuti decision yakapiwa neHigh Court is still binding and ndiyo yatotedza. Asika and this court haina simba rekuita overturn decision even by Higher Court of Appeal. High Court kudare rino is a Higher Court of Appeal. High Court mambo haina kuzopa decision. Decision yakapa ku High Court haina yakapa ku court magistrate court. Ndoda muziyamba ku magistrate court. You supposed to appeal to High Court. Musina kufara kuti High Court mai appeal to Supreme Court. Kusika Constitutional Court. And so if you did not appeal against the decision of the magistrate, it means the decision given by the magistrate is binding up to now. You mean uti kana ndisina kuzopinda mukoti macho meappeal? Amuna kuta because magistrate akakutora. And so magistrate akati the best person suited to make decision concerning this issue ndi mambo because ndiyo aripachi background. So I cannot rule against what the chief has said because ndiye custodian we community land and ino zvirulewe indirectly zvinoreva kuti magistrate tari kutaura kuti decision yapiwa naMambo remains. Napatika apa maya paanoti wakapiwa munda. It's not about trying to justify the judgment is wrong. As right now, what we should be doing is trying to overturn the decision given na magistrate na Mambo. Because in the Mambo, and once we change as everyone Mambo. Asi High Court ndiyo ine maruramiro. And ndiyo anga ine maruramiro kuzvichinja zvese izvo. High Court ine chinonzi inherent jurisdiction. Inozwa nyaya dzese haina chaisingazwa. Saka imi yei panozvara imi ndipo kuti yenyu yakatotongwa ikapiwa judgment anditi kwaMambo. Mukaapila against judgment yani yaMambo. Mukaenda kwa magistrate akasvika kutaura kuti aiwa inini handikwanisi kuchinja zvakataurwa nani naMambo. So zvakataurwa naMambo ndozvirichi ndozviripo ndozvirikorect. Imimi ndobva mani ndobva matosolwa handiti. So kuzoreva kwamakaita it means kuti yanga irisana neacceptance yekuti mabvumirano nemutongo wamadini wamapio. Meaning kuti anything chamuchada kuita pamunda ipapo muchatobatwa nemhosva yecontempt of court because mune mazvidza chii. Saka chiripo ndechekuti kana muri funga kuti nyaya yemuda kuitanga kuti
Maakutoitanga futi asiri kuchi kwa high court. Haichadziki futi pai pass. With pass, there's already a decision that you contested. And irimo kudara decision ya mu contest ya mama. Chama kuti contest decision ya mchukira kupi. Mchukira kudenga. Amu contest mchidzika pass. Muno contesta mchukira kudenga. So as of now, what it means, there's a good Musa might appeal the decision given by the magistrate and chief Akangaripo, do it. And next question.